right, muri yezimbabwe ndadzoka zvekare pachannel yenyu yamunofarira zvisingaiti. So nhasi ndangoti ndingozivisana nemi kuti mangwana kuri kuenda mamp mamembers of parliament 210 ndo vari kunzi vari kutarisirwa kunge vachienda kuPrecape farm kunoita musangano wavari kuita hanzi agricultural project showcasing the country's farming capabilities. ndo mashoko ari kubudiswa panapa nevanhu vari kufambisa shoko. I'm sure munenge muchiziva kuti inenge iri Sunday, saka as usual vagara vanenge vachingoenda masundays kazhinji zhinji zvisinei zvekuti mumwe munhu ari palive anofanira kunge akazorora, because izvi zvacho zvakutadza kunzwisisika even chero aripo ari pabasa pacho vanenge kunenge kuchingoendwa. Amen, pamwe nyaya yekuti vanenge dangoramba vari pafront page renewspaper here kana kuti kudii handisi kuzivawo kuti munenge muchiitorawo sei nyaya iyoyi. So zvandoda kuita pano ndoda kukusiyai muchiteerera zvekare imwe audio mundiudzawo zvamuri kufunga in the comment section, but kana muchinge mawanawo zvenyu zvamunoda kutaura, namba dzinenge dzichibuda ipapo munokwanisawo kusenda enyu muchitaurawo mafungiro enyu. Ndofunga in short ndingangoti ndandichiedza kutaura kuti iwo vazvo maorganizations ese aripo, United Nations, AU, SADC, but tarisai muone kuti vanhu vakafa kuMozambique vangani. Chairman weSADC akatarisa zvake asingakwanisi kuzvitsiura apa akatokorokotedza maelections asati apedza kuverengwa. Mozoti kana paita problem yakadai mungadaidzira here munhu akadaro kuti auye azokuyananisai iye akatoti makorokoto kudhara. Zvinhu zvinonyadzisa muregion yedu yeSouthern Africa kuti kune vamwe mapresident vanokurudzira uori munyika dzevamwe vachida kuti vakope zvavari kuita munyika mavo, zvinova zvisina kunaka kusaidhiri kwedu kuno kuSouthern Africa. Zvinhu zvinonyadzisa chaiko kuti zita remunhu mukuru rinenge rakayanikwa pawaya sehembe, kungoti pangosvika pachirwiwa vamunangagwa varimo mukati imomo, vamunangagwa varimo imomo, pangotadza kuverengwa mbepa vachivhayo varimo imomo ndo vakapurinda. Nematamburiro ari kuita Zimbabwe shwa towanikwa tichipinda mune dzimwe nyika tichiita corruption yakadaro tiine chinangwa chei chekuti munyika idzodzo dzatiri kupindira mune zvinhu zvavo imomo zvavanenge vachida kuprotecta. Saka president anenge arimo vanenge vachitsigira nyange akadyiwa havadi kuti abve, nekuti akabva zvinhu zvavo zvinonyura. Semusemu naivo vana Ramaphosa vanongoti tatumira vanhu. Hakusi kuti chido chekuti Mozambique muite runyararo, kwete. Vari kuda kuti ivo kana kukanyarara mabhizinesi avo arimo maanoramba achifamba zvakanaka, nekuti vari kutyira kuti vanoruza. Chokwadi chatoda kuti tizivisane kuti hatidi kuvanzirana kuti kwese kuona kuri kupinda mapresident yakaita sana vaMnangagwa nana Ramaphosa kune chavo chinenge chiriko ikoko chavaroda kuprotecta. Hakusi kuti kwavo kugona kutaura kana kuti kugona kuziya runyararo, kwete. And yavo haisi experience yepolitics, ipo experience yekubiridzira ndo yavainayo. Saka toda kuzivisana pachokwadi kuti United Nations yacho iripo, havazivi here kuti ndo zviri kuitika kuZimbabwe. Vese vana European Union havazivi zviri kuita Zimbabwe. Vanomurega Mnangagwa achisimuka achienda ikoko kuEurope musangano, achienda kupi anoenda kwese ikoko. Asi vapedza vanenge vachiti haasi kubata vanhu zvakanaka, human rights. Hazvisi kushanda, kungotaura chete. Hazvishandi. Chinongodiwa chete kuti mapresident ngavanhu vakavimbika. Watonga matemu ako maviri, buda uende kumba kwako kana une kwaunogara. Unogara nemhuri yako kumba, tichikurespecta uri ikoko, wosiyawo vamwe vachiita basa. Izvi zvokuda kuomerera pachigaro izvi, imi makabvisa vamwe muchiti vagarisa. Zvinazvo zvinoreva, zvinotonyadzisa kuti makabvisa vaMugabe muine rubatsiro rwavachiwenga. Vana Perenzi chiri varipo nevamwe vatisisinawo nhasi vakakubatsirai kuti mupinde ipapapo. Asi hamuna respect yamuri kumbovapa kana. Muri kutovapa gotsi, kutovafuratira, kutoomesa gotsi kunge musingatovazivi. Makangamwa kuti makapinda sei. Ipaiwo vamwe mukana vakomana. Nyanya kuZimbabwe. Nyaraiwo vanhu vanenge vachikunyaraiwo. Kana nyika yakanyarara kudai so, munana baba vana bvudzi jena, majena ndebvu vari muZimbabwe, vanhu vakuru vekutoti. Asi hamuna kana respect. Chamunongoda bedzi kurespekta vana venyu.
nevakadzi venyu, ndozvamunogona izvozvo. Izvo zvino wese akanga aripo pamakapinda vamunangagwa, muri kutubura, muri kuita kubvisa kunge minzwa yabaya munhu pagumbo, kutumbura muchirasa. Hamuchazivi kuti makasvika sei pamuri ipapo, kana kutambura kwese kwakaita vanhu kuya. Pamakabvisa vaMugabe dei makangotadza kuvabvisa chete, maifa mese, maiurayiwa mese. Mudhara yanga ane kamuka kane mwoyo wakaoma, kamudhara kaipfudza. Asi makabudirira mukapinda matonga 2 terms dzakukwana. Shanduja makutaura zva 2030. 2030 ndiye yaita sei? Makuda kuchinja mutemo, muchida kuisa mutemo wakarerekera kusaidi kwenyu. Vedweka, nyika ndeye vanhu, nyika isi yenyu. Mese vane manasoro dzejena vari mumberi koko, vese vana Chinamasa, vana Mutsvangwa, muzvizive izvozvo kuti nyika isi nyika yenyu, harisi purazi renyu ramunoita zvamunoda naro. Vanhu 18 miliyoni muvaita vana venyu vese, muita kuti vanhu vakapusa, vanhu vasina kuenda kuchikoro, muchimanikidza vanhu kuimba 2030. Chii chinonzi 2030? Kana makakonewa, ipai vamwe vamboenda mberi. Tisingadi kutendererana. Kana makonewa, ipai vamwe vaendere mberi nebasa. Chaako kutadzisai kuti muite basa, kuchembera. Pfungwa dzemunhu mukuru kana akuchembera dzinoita kunge dzemwana mudiki. Kuita pwere chaicha, kuona vamwe vanhu kunge vana vako. Timu 2030 maakutya kusungwa kuti kana vaMunangagwa vakaenda, isu tosara tiri pachena. Asi Mwari vakakutarisai, inguva chete. Dindingwe rinonaka richikweva rimwe, kana rikada kukweva kwanzi mavara ngozara ivhu. VaMugabe makavamanyisa vakainda. Imi makuda kumanyisiwa, maakutya kuti haiwa manje isi tozodii, ko vamwe watiri kuba navo vanozosara vakaita sei? Vachazvionera, ichasvika nguva yacho yetoi-toi. Inokwana nguva. Vamwe hadhi vari kuuya kubasa nemakirachisi, havasi kugona kana kumira. Asi hazvipinde kana mubrain menyu kuti pedyo tatadi kuti mudhara chizorora. Kuita firapo chaipo, firapo chigamba chebhurugwa chinongonamirwa kumashure uku, rinosvika pakusakara chichingoriko. Munhu mukuru akaita seuya mutadza kuudza kuti gara pasi titsvage vamwe vaite basa. Pane pfungwa dzipi dzaachapa muparamendi yemudhara iyoyo? Chii chaachiri kubatsirai nacho? Kusumudza muromo chaiko kutaura haachagoni. Ombodonha omuka, muchingoti muka uri pabasa. Varume, onaiwo vanhu venyika sevanhu venyu, onai vanhu vakakuvhoterai sevanhu venyu. Kana muchiti makavhoterwa, ibvai pazvigaro nguva iripo, muende munozorora, mupinze rimwe ropa nyuwani pabasa. Izvi zvinopaitawo mahure aya ekwaChabangu aya, mahure eTriple C aya. Vana baba vanotobva kumba vabikirwa tii. Vana baba vakavhoterwa nevamwe vanhu, nevamwe vana baba, kuti chiendaiwo motimirira kuparamendi uku, muchitisvitsira zvichemo zvedu. Vakungoimba 2030. Ndochinonzi chihure chisina nebasa rese ichocho icho. Chihure chachipfambi chinoitwa nevarume vakuru pamberi pevanhu, pamberi penyika yese yeZimbabwe. Kuhura pamberi pevanhu shuwa kungoti kwainda mari ndokwamuri kuenda, kwabuda mota ndokwamuri kuenda. Chibvumirano chatakaita chikuisai pabasa kuti varume munotimirirawo kuparamendi kana pane zvatinenge tichida kudi kutaura, tinokupai munosvitsa mberi. Makangamwa, majoina. Varume musatambe nevanhu vakomana, musatambe nevanhu vaMwari, musatambe nevanhu veZimbabwe. Ndiri kureva mahure eTriple C aya, pfambi dzekuTriple C dzisingadi kuona mari idzi. Musatambe nemweya yavanhu, musasacrifice mweya yavanhu muchidaro so. Mweya yavanhu iri kurwadza nezvo vakakuvhoterai, musafunga kuti vanhu vari kufara. Kusafara kwevanhu nemisodzi yevanhu iri kubuda pasi zvinotongwa pamusoro penyu, mahure eTriple C. Muzvizive izvozvo izvo. Zivai zvamakafambira. Hoyo Chabangu adzingwa. Muchapinda napo mese ipapo, muchasara musina kana zvigaro, tichasangana mumakombi. Tichasangana kumbare kuri chitenga muriwo. Zvinopera izvi. Musafungidzira kuti mweya yavanhu kana ichinyunyuta so, wofunga kuti zvimwe zvichafamba. Zvichafamba iko zvino mbonokorai. Asi gapura muri kunokora richasvika pakupera. Ndinoreva pfambi dzeTriple C idzi, pfambi dzeTriple C dzisingadi kuona mari idzi.
kusanyara varume vakuru, hamunyari vanhu vakakuru kurespektaiwa nekuti muite ma-MP. Muitewo ma-member of parliament, vana vedu vakwiri vaitiwa tione muone zvamakaendera kuchikoro. Mausikoitwa madhandaiti nevamwe varume. Kusikopfekedzwa pitikoti nomumwe murume kunzi uyai kuno, teverai kuno, uyai kupurazi. Ndo kupurazi kwangu. Zvamakaenda kupurazi ikoko makauya nei? Varume, muunderline zvinhu zvamunoita muupenyu so. Ivai nevanhu mupfungwa menyu, ivai nevanhu pamwoyo. Kwete kuita kunge vanhu vasina mwoyo mumuviri wenyu. Hamurwadziwi kana muchiona vanhu vachitambura sho vachifamba mubare muya mese muchitungisa muya vachifamba netsoka, vanhu vamwe vari kuenda kubasa nemabhasikoro. Nekuoma kwakaita nyika. Asi mitopa mutodhimanda kuti muri kuda mota. Hamugayi kuti vanhu vari kufamba nei? Hamugayi kuti vanhu vari kudyei? Zuro ndizuro umwe akapa vanhu raisi kukuwadzana. Vanhu vakamboti vari kuda raisi. Vanhu havasi kuda mupunga baba. Vanhu vari kuda utongi hwakasungunuka. Vanhu vari kuda kudya vachiguta. Vanhu vari kuda mabasa. Chikafu vanhu vanogona kuzvirimira. Raisi chii chinonzi raisi? Zvimaraisi zvinobva kuchina zvisingagari mudumbu. Zvaungatozvirove dundundu kwai ndakapa vanhu raisi. Vanoridya neringoiswa mvura vodya. Zvimwe zvinhu itai muchinyara mani. It's time daidzai ma-investors vapinde muZimbabwe. Mugadzire nyika ive nemari inotenga, kwete zvimapepa zvamunopirinda kumba izvo. Vanhu vaone kokushanda vanozvitengera chikafu chavanoda. Kwete zvikuya kutaura kwai raisi. Raisi ramuri kupuwa kuchina iro harisi remari. Vane zvavari kubenefita muZimbabwe izvo muno. Maruzevha angu makomba vari kuchera tora zvavari kuda. Vozi vari kupai zvamuri. Vakaona kuti makapusa stereki. Zvima-MP zvinongopuwa raisi ndaimopa vanhu venyu sikuda kuchera. Asi mwena unoguma. Kana waguma hakusisina kwokuenda. Tinosangana pabani chete. Imboitai nguva. Imboitai. Mwari kana vasvika vakutonga chaiko. Munosara muri pazuva, munonzwa zuva muri pamumvuri. Mugofunga pamwe mumvuri hauna kumira zvakanaka. Iwe uri right, iwe ndio unenge uchitsva wega. Tarisai vanhu vaMwari kuti vakakuvhoterai vachida, mavachinjira. Makutevedzera zvenyu zvekumbavha izvi. Zvakanaka, tinosangana mberi. Itai mandikure vapfambi dzekunhingiriki dzekutriple C, mahure ekutriple C anongoita zvese zvese. Tosangana kumberi ikoko.